Right, Dzangu, brother. That is the Moko. Rakari. I'm sorry, Dad. You need love, not to Ngora. Murumo Yaga Pambapang. Shotara was wrong. Bati nini ndako kuzivisa kuti ndakaisira kudzako mando nato yemushonga kudzako hadzina kufa saka chiziso chandanga nacho pano pamba pako ndechekuti ndakatenga rekeni yekurowa huku dzako mama isatsamuna nichidziva akauraya hukudza sabhuku varipo Daiso mukone masabu kaundazi. Unayamusanga masabu. Amuwe. Masabu munga ndokuzi kwa agri. Abu woja 80 kwa zvakanza chidzai. Mushikonsanga masabu. Munovimisa kuti chokwadi choko tokuyiwa. Nditi. Senda tisakugauri. Ndikapanga kuti anyekura enda kuhuku ndichichita kuti saka kugara nokuti nyaya idzi takazoenda kumasabu dzisadziva kuna mama handizvo uyezve kana munhu akadzi aurayirwa anofanwa kuva neproof pamunhu kuti ndaurayirwa nyaya iyi ndakaifonwa nemunhu anoshandira ikoko achiti ane makungo wakafa mawaina unokuti makungo pano makungo kungo robvawo marara anoziva zvanoita ariwore saka kutarisa mawaina ari kuti kungo kuti mudiwa chapupu chakakwana chekuita spira yenyaya yenyu ikadari vari panapa vanotonga ivavo nyaya inotangira kumba nyaya takaitonga iri yokuti uyauya kutaurwa kuti kudzako ndakandisira mushonga akufa saka ndakutenga saka daro iwa ndo akauya komanga nyaya vachiti munhu uyu huku dzake dzekupedza ndo dzangu saka akanyora gwaro racho akadzisira mushonga vanhu natoye mushonga akadzina kuve zvinoda kutenga reke naona kuti mushonga handisikuita sei shanda saka nyaya iyoyo takaitongawo ikadaro taizama kuti pamwe zame kuvayananisa asi takaona kuti wese munhu anga akakakada taida kuvhunzanisawo ivavo kuti chokwadi here makavabvunzanisa kana mabvunzwa makavabvunzanisa chokwadi choka zvainomi zvaitiwa makapedzisiteni makati kudii isi patikatobvunza kuti zviri kutaurwa izvi ichokwadi here akati izvozvo ndizvo chokwadi uyo akati inini ndanga ndisingazivi kuti kudzangu dzakatiisiwa mufunga dambudziko razondityisa raro kuti kudai inini ndanga ndikaona huku ichingoya ichingobhubhwara tongoti ngatipedzisei ukutobva taita senei tobva tadya kuva kuti pamwe nemhuri yangu taidini taipera ndo nyaya yazondityisa iyoyo chokwadi ndizodini pindura mubvunzo first wawabvunzwa ichokwadi here kuti wakaenda kwasabu
kuti ndaisa kushuka ukwidzi hongu kwete yakuzoita zvinozekeni kwete chandakaenda kuna sapu chekuti ndakatonovanyorera gwaro sapu zvandanyora mugwaro ndezvekuti murume ane huku dzake dzirikupinda pandinorima ndakaisa waya ndaisa waya kudaro huku diki dzirikupinda nepawaya ndedzichikoro saka ndakachikupirawo sapu kuti iyadanise nekuti iye zvaazoita akazobatana nemukoma wake ndobva vauya pamba ndiri muwaya iye vari kunzira kuseri kwavo kwavanogara ndo vachitondinongedzera vachikuda kuturukiriwa mukoma wake ndobva ati uyu munhu anoda kurohwa nemipini kana tasvika kumaelection iyeyu wacho wakagara ndobva ati izvo ndichakunanga nerekeni saka mashoko avakataura ndovazondipapa kuti ndityiswe zvikuru zvakazondituma kunyora ukutaura wrong information baba vasabvu vatiwe ukauya wega uchiti ndakuda kuisira huku mushonga mhando 3 ndizvo here akaramba kufa ndobva ndati kwete ipapo ndikumbira sekretary ndauya nao sekretary uyatoni kuna kuti wedzira nguva manini inda uchikora uchimunyoro zviri zvinova kutora kuti ukasire manje sekretary ngawetoni izwa chamani sekretary akataura zvaakanyora zvaukabvumirana padare asabhu wauta taa kunyemba munomu sodisira kunyemba soke haiwa zvakwatisekurakara kwetumaninetsero nyaya yenyu yakatongana sabvu asi kutaura muno esati wetikutanitendezanyaya kuti takatomona sabhu makanyora pamineti makabvumirana uchiyapano mudare muno wakudai ari ndiyaka nenyaya yacho kuipira erenga maminitsi edu makutaura kamukati umu mapurisa ayo mamuchadwa vanhu venyu vakutaura maminitsi edu takanyora musangano pakati pana mate natsongora lavhu right namate akarondedzera nyaya yake pamusoro pokutyirwa mugadheni make nesanavhumora namate ndopaakataura zvokuisa mushonga sedziviro right namate ari kubvuma kuti mushonga akashandisa right saka dare raongorora kuti vaviri vayanane saka zvaireva kuti dare rasabu range raongorora kuti vaviri vayanane zvichireva kuti kuchengetwa kwezvipfuyo kusashandisa mushonga imwe yacho yanga aiwa izvi zvatisiyanei kutaurwa kwana ukataurwa zvatipape kutanga ndezvekuti ndachitonanga dzadzi dzine chinango chekuisira kuti dzake mushonga kupfira dare kwandakaita kuna sabhuku yanga iri nyaya yehuku sabhuku ndikuvira kuti ndazirise kutaura kuti wakationa kuzoisa mushonga kutaura maminitsi aiwa maminitsi ati ndikuchishandisa mushonga dzidziro ini kana ndichirima ndine ndichifirita zvinodya mbeu ndodziro yataurwa ndakambosvika ndichitenga mubaba apa vanopfuya huku apapo vane security fence zvapana security fence vane jurahoro vane bhoro ravo ipapo vanorima maconflower vanorima madomasi
vanorima muriwo zvakawanda pamba pavo. Saka ini ndikakatata function yokubiti tikubasa kwedu kuministry of youth ndobva tinotenga huku kumba kwababa. Saka ini ndiri kuona kuti vari kutadza kunyatsorondedzera nyaya yavo. Baba vari kuona kuti vanofirita muriwo wavo vachidzivira zvokuti titati. Saka kutaura kwavakaita kune vava vandofunga kuaprocha kumutora vakatadza. Kutaura kwavakaita kuita kuna asabhu vakanotaura vachiti nditaurire kune vava kuitira kuti huku dzavo kana ndafirita dzirege kuita sei ndakatosvika chitenga kupa baba. Saka sorry, amai vari kutaura zvisiri Mamsoroi kunyepa indenda kumasoro chokwadi baba avana mata wakaya pamba pangu akatotendera waya ndobva wata pamba pangu ndobva watora muzukuru wangu murume wangu tiri vaviri togara patiri padhuze masitedhi ndakangoona akatisoga iwa francis pane ndodhibata havana kana mbunga vambotaura neni kana kuti asi musiwo wakangouya ndina vazukuru vangu akatotishedza ndina vazukuru vangu tipaka tikomba pangu tikatagara pachidanda lavhu ndikukumbira kuona yatsongora indi zvakatora chiyamiso kuti ana mate but ishamwari yangu zvanzi lavhu ndakukuzivisa kuti ndakaisira huku dzako mhando nhatu yomushonga huku dzako hadzina kufa saka nhasi izvi ndayakukudza kuti ndakatenga reke yokufurisa huku dzani huku dzako ndikati maita basa vana mate ndibva tobuda pageti pangu ndikatovaperekedza topinda vaenda kumba kwavo inino ndibva ndagara 2 days ndibva ndareza later kuti saka huku pane nheyo dzangu dzakambofa huku dzakandombofa imboka dzakafa makungo tinotatikadona makungo ayano yadya achidya huku dzichidwana dzifa ndipo ndikazopepuka kuti saka huku padzaifa panapa kuchimedza kuti ndiwo vana mata vaita sei voisira mushonga ini ndobva ndati mukoma wangu ndobva akauya pamwe ndikati mukoma pane nyaya yekundinetsa mukurarama kwangu ini handichazoti ndichisefere bcause imwe nguva unaona huku hombe itiradza kuti ikutera kakununwa tongoti ishirwere tocheka todya nyama handichazivi kuti inini ndichiri sefere ipapa ndimigeya ini baba amor dizere zitauro uya kwa vashira tauro sigura wakati vakauya kamba sekuri nabashero vaibhuya kuti vavashedza vakati tsongora nemuzikukumbira kuonai vavaenda kachidanda vavataura kuti dzauya nenyaya yakaisira huku mushonga mhando nato hadzina kufa iyo zvinoizvi zvakunotenga reke saka sikuru wakati kuti sekuru ndo akapindura akati hongu ndazvinzi mangoparadzana avine vangu havana zvavakapindura pavaitaura vanga vachidanda nomaa sabhuku atsanangura zvakanyorwa moyo kuisa kuti vasabhuku akapawa tizwe inini uye akaya kuiri mutaundi ndaverekesa ine chake nobhataura akatotaura kuti ndini akayasabhuku chinobeta pamusoro eda unoda kuti chichitaura ndati kuti mupurisa venyu paakatouya musuwa yamupurisa pakatiswa mushonga makonda ari kupi mati makonda makonda mataaia amaita bozi okutanga murume uta ndatokubatisa mwana chimina
tiuraya makunguwo zvinhu zvamwari zvinochiridza nyika yedu. Nyaya yatinenge tapuhwa isu ngere makunguwo yakazouya yayo mupoona muvhuziya manje. Nyaya yatikapuhwa ora ndikatikudzei, pane munhu asenda kwenyu imini mune rimwe baziso idunzvi redu rakafuna kati sekuru chimina chikuitwa kuna asenda kuzvona mvura inaye unokaurira makunguwo rikatipei foni munhu akatotaura handisizi ndinotoshanda pafoni here ndikanzi makunguwo akunokauraiwa nemushonga pane murume une basa rekuteya matumbu ehuku ari kuteyeswa makunguwo. Saka dai anga aripo panapa zvokanoti chakumwe kuti pasvika uko ndimubvunze nyaya inoda kuruka kati magariro evanhu akasiyana vana maringe nekuwana handigarepo kasi nyaya dzakutaurika ndaakuona mabure ekuti malevels elife akasiyana. Pane anoronga upenyu hwakewo, kune achirongowo wakewo, kasi pane umwe anozvanga pamusoro pakuronga ipapo manje ndo pasingafarwa nevamwe. Handisimo muno kasi nyaya ndatosiyana ndatatokaa mudhara wangu nyaya iterereka because nyaya yakavaidzi pane munhu ari kuteya makunguwo nematumbu ehuku. Saka ari kuuraya makunguwo ari kuita kudya makonflower ake ichibva yazochinja manje ari kuposta daidze mupurisa wangu mupurisa kuti takanga tiitese vakafunwa nyaya iyi ngati imirire uinzwe nyaya iyi zvisotoa vakadoka vakatsukuwa nyaya yemangwana kasi yakazochinja manje yaane mazita echi evanhu makunzi huku. Saka ine ndada kunzwisa manje chokwadi ndechipi pakati penyaya isapo nyaya iko munhu akati panyaya iyi munhu achidzaipo nyaya kuti titi makunguwo kana tichitaura nyaya dzekuti kana idzo huku dzacho dzaingofawo itaifungidzira kuti chirwere chinongouya ichi chehuku uye haana fenzi pamba pake pane fenzi pakafenzi. Saka ari kukanda mushonga kunzi wefenzi huku dzikuburuka zina fenzi zvazvikaita ipapo handisi nyatsoziva nekuti pane panga pakavhariwa nedanda pazasi pefenzi. Saka imbwa dzaipfupura pafenzi seri kwefenzi pavo pakapfupura mova saka ndokautinda saka kura vane mhosva maminisa angari wasabvuna sekretariga ndo ataura kana utanzwa zvakanaka maminisa anga achireva kuti mushonga yatiri kushandisa ndechengetedza ndatouya nehumbo nehuya imwe chete yake yandakabata netokanira pamba pangu ine mazai maviri ndakabanza nembeu dzakadyiwa dzacho dziko kunzo huku dziri kupinda mukati uyu ndakanomuona ndikati semunhu ano zvakafanana nechibage toshandisa mishonga yekuuraya sora. Saka kurima kwandinoita mbeu idzodzo kushandisa kurima kwandinoita mbeu idzodzo nemishonga yandokushandisa huku dzake dzinopinda diki dzinopinda nepasi hombe dzobhururuka dzopinda nepamusoro dzine zitevera njiri ndo zvikuitika. Saka ndizivi kuti kana ari matumbu ari kunzi anozouraya aiwa kuzinangozo zvanshimo maminisi andataura zvakambotaurika kuzvikondero hazvibvise mtu nemhosva kuti asi uraya hamuna kuchengeta mabure ari kutanga akuri pasi inoitwa nehuku nechikwangwari chavakatoisa ndandakaedzima nokuti uyu murimi ari kurima achiti aone chinomuraramisa kuzimukanganisa zvazvakadini kuti baba ava vagone kuwana pavanochengetedza huku dzavo
kuti dzirege kukanganisa mumaoko kurima. Ava baba ava kuiswa mushonga isai kana musaise muchida kuuraya zvinhu zvevana. Asi kuti kufirita kwete kuti kuzoteya zvavakuita. Vanoda kuti vanhu vayananiswe. Andiri manzwa zvakaurika. Azonzi pane mbwa dzakasei. Huku haizivi unotsvaga pane kugarani wairikukura waipinda imomo inenge yapedzwa miriuku panoda kuti pagari zvakanaka inini yataurwa nababa vanozwa pamusoro changami ndakadaro ininika ndakangwenda kungoda noti maresettlement ndakapiwa nehurumende kuti ndigarepo ndini nebepa repo uyu umwe wanga nebepa repo handiti awana handinoinazvo ndezvake handiti ini ndawo ine handinoshanda izvi zvikwanisiro zvokuti ndidaro ini handikwanisi ndikadaro inini ndikurima kuskimu kune mutemo uri mbudzi dzako dzakapfuura 5 kadziva paskimu nokuti hatikwanisi haina kapasiti yekutakura zvipfuyo zvakawanda upanzwisisa uyu chaaendera kumunda kunorima iwo zvaukaendera kusettlement haunondogara wanzi inoita sei kunorima saka iwoka kana wanzichengetedza zvipfuyo woti ini handikwanira kapasiti yacho ibva kaikoko pamusoro eshe isuti kuti ngatikwiriranei bose isuti kuti tira kutsvaga a possible solution tutsvaga a possible solution yekuti mugare zvakanaka hamusi mese munogona kuita zvinhu vamwe vanoshamwa ndasi kasiwa haimata kuti hanzi ini ndakaita kuti settlement iwo vaida urima hukutsvaga meshi waya kukomberedza yadhi yako dzigare muyadhi mako huku idzi dzirege kubuda zenda kukanganisa ndodzi vavo. mamuchideni emguro mamuchideni avakuru nyaya yakapera kudhara mamuchideni mguro mamuchideni but chandinoda kudzidzisa ndechekuti kugarisana zvakanaka kwakakosha chinhu chatinogara tichitaura even nemavillages nemakanselas kugarisana zvakanaka chinhu chakakosha nometa kuti muri kumaresettlement chinhu chakakosha muri kudei rudei mate rudei kuti zvamukaitwa nyaya ini ndafungwa navamwe vanhu ndafungwa navanhu 6 achida kuti ane mazita vamwe vachiti uya uri kupostorike ndiri madzibaba hanzi muchengetedze zvakanaka saka ndinoda kuchengetedza zvakanaka makanditenga ngakutaura zvavachita vamwe wako vachinditenga kuti iwo uyu kasi ndiri mutongi ini ndiri mutongi wenyaya handichengetedze vanhu kuti ndiite zvirongo kana pane anozoita tsika yogari kuita izvozvo handi ndikuchengetedze zvakanaka saka pavanhu vesi 6 vandifonera vati ndimuchengetedze zvakanaka kunyeva neosa mumwe wacho afana nezuti agara tese hanzi ndikuchengetedze zvakanaka saka ndada kukuripa ndada kuti aripe omufonera hanzi ndachengeterwa zvakanaka musazonditenga ndozvinopedza kutaura kuti vada kunditenga wabva wanyarara wazviona ndosaka ndakaiti nyaya dzese musarukana nenyaya idzi dzakaipa ehe uyo akatadza uri kuzoona pana akatadza kasi pane kakusagara zvakanaka karimo mapedza kugara kuvanhu munoita zvinhu zvakafanana zomuzoenda pasi zokuda majira semanje muri kudai mukuru taura shamatiti nyaya dzakawanda inini hawauya kudare kwadi dare ndarwadzi chokwadi magariro angu handishambozisei uri kudei ndikuda mari yangu yandakaisa yekubhadha kwandakaita dare alright chimwe chinhu haungangouya kuzorwa zvinhu ichocho chese nyaya idzi dzemasabu kana akarongeka anosovha maissues achida kuperi
Anokusunga chete musi watoita meeting board meeting yedu inopera na 4. Vanenge vachitaura chete zvakanaka zvavakaita machallenges avo achitaura kunyepera wanda. Saka isu masabhuku edu tisachiti masabhuku uya monthly meetings anokubika kuti uve sabhuku chaichai. Uya secretary wako. Uya secretary akasvika kunyora. Kana uchinyora kuziva kwako kushoma wedzera nhasi hamurambidzwi. Tinoita kuti mutungamirire zvakanaka. Pana kana zvoona kukuza mhosva yako pano ichikwangwari chako kaisa uize mhosva uize. Saka ini ndopaazobatwa nemhosva umboupesera wabata mhosva kasi urikudei izvozvo ndabhadhara mumota. Akuda kudzokera kulocation ka aichini ndamuwina andizvozve. Saka ndinoda kuti udzokere zvakanaka. Unoti aiwa umandadziswa kuyanana. Ndozvinja ndoda kukusiyira chiri pano kuyanana nokugarisana zvakanaka. Sabhuku ende unotaura gospel ranotaura naro pano. Haina ndifanira nogazinisana. Kana nesu taka pamusoro changa kuti nesu takanongozama kuti da kuti tizame kuyananisa. Uyu murume haana kuisira gredero. Haana kuisa gredero agadzira road. Haana mugadzira road here Bushu. Sabhuku taurai makutarisa pasi. Izvo handina ruziona. Hamuna ruzivo nazvo. Asi haana ruoko rwakaisa pagredha. Kana kutenga fuel kana kutima miti agadzira road. Izvo zvona handina ruziona handisati ndaapo. Mamusani mama. Zvisagei. Zvisagei. Ndikukupai zvimwe zvandakazoita kutsvaga ndikuona nyaya yemurume uyu wose baba tachitokumburwa chimina chedu chese dai vanga ari makungo saka bvunza baba vari kudei tikupedza nguva nenyayisa ava kunyembedza kufunga ngavatudze ndikudei muita madheska muokerana mari dzitopedza nei chokwadi ndinoda kuti vandidzorere zvinhu zvangu zvakakaparadza. Ko huku dzakafa ingani? Huku dzakafa idzi ndandine munhiyo 50. Makangu dzakafa ingani? Dzese ndakasara 5 chete dzasara 45 zedzi dzakatofa. Nhiyo dzidiki dzinodzinga dzichipinda mukati. Nhiyo dzechibhoyi. Dzechibhoyi. Izvi wani yacho zvisika unze imwe ndikuratidze iyo yakasungira yakapinda pabuta akabva pakaswa sabhuka ndobva ndangoramba ndakanyarara. Ndaenda kwaendara ndari pakasabhuka ndakanyarara izvozvo. Uyu murume uyu ndobva atovhura paipa ipinda nembuka paipa. Huku ndobva yapinda paibata. Aibata hukuyenga itokandi yakabva yasiya mazai. Saka izvi huku yenziwa. Akaisa mabhiza ekwani? Kumba. Kwani? Kumba kwangu. Kumba kwangu kune huku yandakabata ngechikanda mazai. Yakapinda nepamusoro. Tera ndiyo dziripinda nepawani. Saka huku itori. Aiwa chiko chinoexplaina. Tazvizvisa. Taura zvopera mukuru. Iwe chitaura kuti uri kuwanze kudei wapiwa nguva yakareba. Ngatibatsirane. Huku yacho watropwa waisungirira. Matungira taitatatazei. Akureta mari dzone uyu murume ari wrong. Pakakurira akakuriro pamwe area yake yekuti vanenge vachigarawo life yake yekuti mind your own business. Saka zvaakuita pake ndepake. Kasi ndikuti iwo urikudei pakutadzira kwako. Pakutadza kwake ini ndoda kuti andipe mari yangu yedare chekutanga. Pakati pehuku dzangu dzese 45 dzakauraya mushini mungu azova kuzondiza kuti ndakaisira kudza kutonga ndashauri kuti kufanira. Pa 45 huku dzangu dzozondipa $3 pa nhiyo dzakafa. Ndapata waita zvitwa ndozvauri kuda kaizvo 45 times 3 batai plus mari yake dare chimwe chii aiwa vana ndobasa ravo masabhuku ndobasa ravo rekuuya kudare kwamambo nemaminitsi so kuvakwidza kwako yayapo nyaya ndaikatsera makwidzwa here kasi mawene kuti mawane vanhu venyu saka uchaona yakatsara chipinda mawene kuti ndobasa ravo saka ita 45 times 3 alright 135 plus mareda alright 11 ndizve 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 vakabuta ndizve nave yawandisa tabvawo sabhuku ndizve
Absolutely chakamira. Nini ndinokuda kuti munhu unotaura pane murume uyu ari panapa mupfuyo mari uyu mupfuyo kana tikapfuya maroad run kana akawanda paarea tinogadzira kugara mudanga toisa security kuitira kuti asaafekte zvimwe zvinhu zvanhu kana wakawaidza zvinovanda. Saka dambudziko iro rinoramba riripo chete kana asina kugadzira huku dzake kunotukudza kuti kudzichengetera anoramba ari dambudziko riwavo. Pamusoro yavo munotaura zvinhu zvakanaka but maita off point kuyataura kuti kuda $3 ndizo here kuti ndiye mweshe ndibhadhara $3 dzanga dzakakura sei dzanga dzakakura sei kana dziri dzimwe dzacho pamusoro dzimwe dzataona nemwedzi nyama saka kuti niyo kuona yakusvika yakupinda ichipinda mumeshi waye maburi ewaye mahombe chokwadi saka muzera nemuzera zvakasiyana muzera pamafiro awo madzibaba ndikaita kubatsirei handitarisei zvakutaura zvitaurwa nemunhu anonamata ndikaita kuudzai muno mati build mabad relations handidi kuti uende kumba uchikuidzwa kuti wawina panyaya yakaora handisi mambo akadaro manje ndati udei ukuona pachipoya pachipinda nhiyo hausinoshamisa nhiyo kai kana dawaiza kuti nhiyo yako yakapusha waifidha nokuti dambudziko rokwari kuona richikura hamuna kutanga kugara nemurume uyu nhasi masi kuti weza kutaura makaona nhiyo dzichipinda makaona murume waikura nhiyo dzangu waifanwa kuita chimwe chinhu chokuchengedza nhiyo bhadhara muchengete huku here pamusoro ipapa inini huku ndinochengeta machengetera anoita huku hanga kana matongo huku dzangu dzikandobuda kunze kana hanga dzikakandirira kuzemowana kubva pangupaniwana kana vanhu vakatora mazai handitaure nezvazvo dzinofanira kugara muwaya idzi huku idzi padzaindopinda munhu muwaya dzichipfeketedza muwaya munhu ofirita muri wake kana dzakadya haisi mhosva yemunhu ake aita izvozvo ndinawini kwagoti apa pedu papa huku dzangu dzinopindawo munhu muwaya mavo dzakatodya mushonga wavafirita muri wavo kana madomasi ndovapa mhosva here kuti mauraya huku dzangu pamusoro dola pahuku imwe ibodzi $45 plus mari yake ichilari munyika mako chinowirirana kana usi Zimbabwe ine vanhu vanoda kuwirirana handizive kuti kana usingada kuwirirana nevamwe vanhu tsoga nyika iri mudhuze inoda kugara vanhu vachinoitsara kasi ndoziva kusouthern region vanoda kugara zvakanaka sabo makasamira makaita chidzoi pakati pevanhu tokuchatai abudirira ndewako wazvara vana vako 7 vavana 7 vatatu varombo vamwe vatori pakati varombo vanoraswere wabudirira iwo baba uri murombo abudirira haumudo here tinomunoenzanisa vana venyu panharaunda tapedza ne $45 pahuku dola pahuku plus mari yake yedare yakuisa sabhuku zvake izvo inonogara nevamwe zvakanaka nanongedzera iwewe inogara nevamwe zvakanaka nguru yationa ine mabvisa chilebho chenichi straight huku will be killed akapedza naye haana muuraya akauraya ngaabhadhare $45 yake plus mari yakurwa naye dare murumoyo ende kugara navo zvakanaka mukuru masinozotaura ndaona imwe picha isanondifadza uko maiziva nyaya imwe pane picha ndaona ndozvomurumo iripo huku yapoya ikasungirwa azvione zvoda ibata imunhu waida kumuratidza chapupu but uyu akabva foto yavo aisa mukoni avaita kuti chapupu chake uyi ndani imimi mamakabhingirika mamakaisungirira kuti mumuratidza kuti huku yapinda ndizvozvo kasi yakabva foto achitira umbo itsotsi kauyo ane maideas anomutuma ndapedza nini
ndamugara zvakanaka unomupa $50 yakapira naye apedza nyaya chamusisa rumu zvakwana vanobhadharwa imbwa yavo chengeta imbwa yenyama nyama hai aiwa Nani chemo ndane chemo akuti ndakanovhara huku dzangu ka handitika zvakuenda kuemisa bhuku tozaisaisa bhukwako zvakwenyiko isikuri kunotapedza akutaurira iwe clear akutaura unotaura naye una mari handiti hangu kutukere pasi kuti pakuita nembwa uyu murume ndaanovhara uyu munhu iwoyo ndevhitime vana vanhu amaii Yeah,